Oyo, wagwan. Hello and welcome to this week's edition of Trending Stories. I am Sherry Zima. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for saruza kuti pano penyu pamunodhibana nesu tichitaura zvatinoda pamusoro penyaya dzamunofarira chaizvo. Tatapinda, please don't forget to like, share and subscribe to the channel so that you keep on getting more and of course more of the good stuff. And kana ichinge first time yako kusvika usiya wasubscribe kana uchitorona ku YouTube umanya ufuti ku Facebook usiya wati follower, and then kana uchitorona ku Facebook umanya futi ku YouTube wati usiya wasubscribe because kune masini manyama atechidonedza. But anyways, I'm always here with two of my favorite people to discuss nyaya dzevanhu with. Tinota makuhere sizomwana. Swisa mafungiro edu. Ngotaurawo zvatechifunga. Asiwo makuwa atakamboshata. Hayi andoni kushata kwawo. Kana timaita pajekerere so. Asisiri makuwa ma-public secrets. Onzera asisiri makuwa kana aye pajekerere. I think tota ngowaudza zvinhu zvagara zviri. Watori nemakuwa ndanoti tihopa wanotutaura zvate tisingazivi itotipa nyaya dziyo. But anyways, boy Shanti, rakasei wiki rako. Wiki rangu rari boss. Uenjoy here. Takakosha. Green kakapenga. Thank you. Pane munhu angambokudze kana kuti vane chirasa. Hataura. DJ Sparks. Inokuti kuti Gorimbo angachiti chii because smart yamakarowa mudhara. Ndombi yakageza. Wona chivanhu kuAmerica zvikusvika zvariredusa quality ndofunga. No, I think vanhu vajera vanhu pa internet vachiti zvoni juice rangu iri ndakatenga bozo vafana juice iri. Ngoti tisingadedi kuzunguka kushamisira vanhu tiri hambo panoda kutora advantage kuhambo kwedu ndika tobva wafungwa kuti tikugeza wana varugeza tichigeza maybe imari isati yadaira because ukona chi isusu baba kotakabva tichitambura baba mari aizo takasike kuti inotomboda nguva manikidzwa waiziya but tichanyadza kugeza hatichinogeza plus there's a difference between kusageza nekusachena. Unoona uchigeza asi usingachena. Exactly. Vanhu ngavadzidze kunyatsowa specific. Ini ndakanzwisisa kuti kona chinhu vanenge vachitaura nyaya dzekupfeka I think kwete kuti kugeza because kugeza unongochazoona sure kuti maybe tikugeza but nyaya yekunetsa maybe ndeyekuti hembe dzavada kuti tipfeke kana level vanofungidza kuti tasvika tofanira kupfeka hembe dzakadaiwo ndo vanongoda tiite but tine backlog jamani isusu kwatakasimuka tiya takakuva tisina mahandouts baba zvokuti zvese totanga kutozvichinja isusu kubata medzi yacho saka unongotoona pangu pacho kuti ndichitanga kumaisana nehembe sterek une mamwe masina anenge ari behind. mamwe masina anenge ari kumashure zvekutodaro. Zana muZimbabwe vanonge kushanda papodcast or kuswera papodcast unofanira kupfeka formal. Kwambotoisa vafana vese vanopodcast kujosa. Yeah, ndabona imwe picture yangu ndakachikombiwa namangu mabaranzi so ndakaswa picture yangu side kuna Ola Asia. Ola ngaro kakasutu Asia. Saka ndakwacho kuti unongoona wega kuti boy pachibvunzo kuti ane podcast iri kupisa ndiani. Andika. Vanhu vachiti anongoona nemapfekero acho unongoona maybe nehairstyle but ukasvisa kustates mamwe mapodcast atinoona kana kujoza chaiwo wafana namakujea watsa mahairstyle vanongowasingamwe kupfeka. Plus besides kotozodireko kufanana. You see, kujoza baby runoine bumshot papodcast. Hatifani kufanana. Ona Ola atone pattern yake. Ona vasingazvitenda kuti afana Ola ndiri big fan yezvinhu zvake na Ola totaura muinbox like every day. Atipedze 2 days namoti king ngoda se oye nemavesimwita sese weziya asi hativarambidza kuti kukombera pakanonga kutana maonero nda but totora vanhu 2 vakatosiyana vane maitiro akasiyana vane mastrength akaita se akasiyana but hapana still plus iyo sutu yacho munhu akada kupfeka sutu anongopfeka sutu yoti iriko munhu anongoroka sutu kake 30 hapana nozvidza kupfeka sutu asutu yoti iri kupfekedzwa vanhu mari. The biggest podcast vari kuti havasi kuzopfeka sutu anytime soon. But then tichitasa vanhu vakaita sana Gorimbo vanongofarira zvekungotuka vamwe. Uye ndobelieve kuti pane musi wamakambotadzira Gorimbo ini. Gorimbo asati ambomutadzira tobvunzana siku richiti but blast takambodzitadzireyo. Ungutotadzire wamwe tinokurosa malines awo but Gorimbo tabva tambomutadzira. But Gorimbo I think ari kupenga. Ukaona bozi vanhu vanopenga zvakasiyana siyana. I think anofana munhu testa kuti amboni kuti bipolar. Besides bipolar, andianda zvetsive munhu wakarohwa. Afana ngarohwa. Pakadzipwa pepe. Pakadzipwa pepe. I think pane zvinhu zvakaita kuzozi. Nawo ari palevel rekuti ari kutuka munhu wese. Even paanenge achitaura zvinhu zvine musoro kuona. Pakunetsa kunzwisisa bozi
everyone maziso agorimbo ari wrong because inyaya ndinoshamisika nevanhu vari foolish zvelevel rekuti vanoudzwa nemunhu ari kuamerica kuti Sparks ageze uribana mezazvo plus kune vanhu vanongohakira ka tine marukazi edu atakatozviziva atakatozvipira kuti aya marukazi especially vanhu vakanzi top fan vaya esaya masiki esaya marukazi tomaziya wazhinji wacho haisi problem. then Shanti, how would you feel kuti unzi nemunhu ari kuamerica ashandi apa dai papa naSheriff naSparks zviri nani vanhu vatema uri kutukana gorimbo wacho tone mari atinoga tazvigara imba almost ngekota yemiliyoni but it's not showing it's not giving it's not like anotooneka kugeza kwacho wana kusekana kwana kamba akusekana kwana kamba dai pamwe toSheriff wani but nyeyo ndoiramba akusuzikana kwana kamba aiwa yekuti kugeza chichichi hai nditogeza mudaro asi maybe kana pane mangu magezi vanonga achiita maybe kana uchingova the biggest podcaster une mangu magezi vanofanira kuita I think ndo manosati akuda asiyana nemangu magezi anoita vamwe vanhu maybe biggest podcaster ane mangu magezi anenge aida ndiite skincare routine kana ndomboita skill yemupinda muzvima ice block ombodondirimo chichidota believe kuti baba I know because Gorimbo is just, sometimes he gets confused because I believe that Panama knows level rakasvika now shoma zvanoziya, but sometimes he gets confused. I believe kuti Temba Gorimbo akawanza effort yake kutsiva muring anogona kubatsirika than kuti anga achitaura because pese paanotaura nopesera kurasika ona panotia akazinga akurasika futi Temba anotopenga swika pakugadzira macharts. Ndaona mumachatsi anga aposta akati DJ Sparks zvinotaura kuti padhuze ndondiziva nosva namba dzandoshandisa vaitoona even profile picture yacho haisiriyo zvekuti akadza chatsi machatsi anga achiti DJ Sparks chiti mukoma Gorimbo chichichi zvelevhera kuti ndaanga ari munhu akatopenga ifa kutasa namba dzangu unosana profile picture ndakaisa obva atora iyoyo obva aibvisa obva ita senaisa maybe zvaimeka sense but yaangorova screenshot pachi paindevhenekera pashoni yapo pasati pangu obvaisa pichero paprofile picture but angati Sparks anga achitaura neni isati achatoda kuna Gorimbo achitoda kukupai masini ka hazvimeke sense kuti atipe masini Gorimbo because uona mamaiki ari panapa maiki inoita wire tisingadi kuzvitaura inoita wire one wire tene mamaiki anosvika ma500 kubva kwati makamera atoshandisa nyange vanhu maybe vachiti quality yacho tofanira kunge tichisvika isiriyo but ukatisa makamera atitori nawo vamwe vanhu tovatowavakira imba vakatogara nemhuri yavo nezvinhu equipment yatoshandisa panapa because vanhu vazodzikisa zvinhu zvemedia zvinodhura iwona kakamera kakandisira kakaisa kanga kuti hapana zvakanomboshanda hatonoa it's very foolish ndisina kuziva musoro zvanosiyana profile picture harisi dai akataura nini ndakamutorera screenshot reprofile picture rawakaisa saka anenge achida Temba Gorimbo is officially foolish. This foolish. Inini ndichati ndakariona but anombosa musoro kuti maprofile pictures asiyana but plus besides Mdara, why would you go ahead and create chat rekuplay? It means that he has too much time on his hands, an idle mind. Kurokana unoriyo every time I think utoshaya mabasa kwachona. Yeah, zvakamuomera. But anyways, moving on, tine nyaya yaDJ Towers. DJ Towers was gifted a Toyota Fortuner 2025 plus $50,000 in cash. And pane pangu panopiwa vanhu toti abiwa. But pana Towers, murume vangazama, anganzwa nekuzama. Towers ka. But inini ndozvinombofunga kuti Towers ka anotoda zano. Zvekutorevesa yazvibhozi vanhu vangokateya ndofana namabhiriji aya vakazoneta nguva dzakaenda but Towers akaramba achiita Towers ari loyal ndara baba vayo ari loyal ndo hake achizopfuurira zvimwe zvaya zvekuti vazhinji vacho hatizozvigona but maybe ndozvinogadzira Towers wacho pakusadowi ino ndinombokwanisa kutaura kuzone apiwa mahara kunzone song yaingidiye kuti zvisadikitira kusiya apa ipinda apa
because kuzogeza dovi iroro ka satambe nemurume mukuru achienda patrapabhulas akarowa pampa patrapabhulas baba zvibaba zvazviya vana towers vavava I think towers aitodeserve kutoona sini maybe last month but vanenge ati last year pana towers akabata basa and then there's an issue yanga yako yanga ichinetsa munomu zichinzi towers achema vamwe vachiti aiwa murume acheme vamwe vachiti ngaacheme ake yangainesa muno madika nyika anga achiti munhu wese anochema zvaita towers zvazvia zvikati no vamwe havacheme waiziya vamwe havacheme vanenge vachitofara but vamwe havaita se havacheme but towers anochema and now vamwe varume vanotochema but takatasa varume vatora mota sofa wachema watori washoma kudeka vasina kuchema saka kuti titi point yekuti munhu sanochema aiwa vanhu vese vanochema but it depends waiziya nekuti zvawaitirwa zvo zvinorevei kwauri of course 50,000 to everyone kuna vamwe inotoreva something vanoweza kuchema ndikuedza kureva kuti mudhipisiro ndowandikuedza kureva kuti 50,000 mudhipisiro unogona kuita iwewo nemudhipisiro unogona kuita wakasiyana waiziya vandi kuti ndiye ndichitodhipisa asi ndoregedza kuchema ndozi kudhipisa ka chinhu chakatozvimira chega kuzochemawo chimwe chinhu chakatozvimira chega but vamwe vanozvimira vakabva chinhu vanochema aichema shandisaromba ako anozochema plus towers ikona towers ikona ndakazocheme futi ka towers chaakatoitori special case yatowers plus towers vane manotsi vane manotsi vanoziva zvekuita zvekuti pamwe unatori skillful here vanoziva zvekuita zvibaba zvibaba zvozvo. And then moving on tine ngwere diki went viral vachitaura kuti dai matsvagirwa mudhara wangu basa raari kuita rinorwadza yandakaiona kwadijeola ngwere diki payakataura ka I felt it from inside because kuti mwana akwanise kuona kuti basa shandikwa nababa vangu rakaoma ngwere diki mwana mudiki wewe plus mageto yuzi anenge achitoona kuti shatama anzi kana basa reugarden boy riri nani pane rekubuda mugomba gomba watawamba kuendera asi mafanizika asi reratodzika todaro iwe kugomba kwekwe zvinoti kugomba kwekwe munhu wese anopinda meme achibuda ari mupenyu kuchengetwa naMwari kunorwadza besides safety kunotorwadza kuti bosi pane pachirohwa zvitinmobuda nazvo muchigomba munopanhira kana mwana munhu ari mukara achitamidza ari pamusoro anenge ari pamusoro wacho anenge achimhanya naye kuno asi mafanizi ndambozvona kumaundabdenu mfana yari intelligent zvekuti mudziyo atinawo zvekuti zvakabarohwake zvengwere zvizvi afana zongotsvagawo futi patani yake because inini hangu handisimi anozobhilivha kuti mhana machingorohwa zvengwere izvozvo ndinobhilivha kuti munhu ngaambotsvaga zvinomitsa paspotlight ozobaziya pamberi but akaipa mfana yane bright future and also takutenda Dr. kuda kwashatagirei vabva vazopa because mbara akapiwa stand ka vabva vazoendesa zvitina 10,000 plus cement nemamwe masinisini so todangowatenda because tikaita mbinga dzakawanda dzinoshowawo an example dzichipawo dzichiitawo give back kuvanhu vanenge vachifanira kunge vachipiwawo zvinoita kuti society ive better place. So thanks so much to Dr. Tagwire. And then moving on, Captain Britain chibaba chevangoma chakareruswa ndakaboekana singaita wakatsamwa nevanhu vepakwekwe kweba Captain Britain I can ndiona kupeja kuti Captain Britain izvezvi hausitomboziva kuti vamwe vasitomboziva kuti vakatemwa nemakeni. No, ivo kulife yavo ziva kuzoti ndakatemwa nemakeni but vari kuti ivo ndine zodzo yakawanda zokuti hapana keni akasvika pavari ivo makeni aitema but inoenda pasaidhameno zvinozongoitikwa naMwari zodzo riri pavari saka Kepizha vanenge vachitoti kune vamarukazi isoti like vanhu vaisa vafarira ukwekwe ini ndinoona ndine munhu waKepizha but takagara naKepizha tichikurukura saka tichiti no mudhara soti like vanhu vanga vari pepe
avakufarirei because dhanzi rinenge rinosvika kumakana ma2000 but makera takaona e5 saka vanhu 5 mamero 5 anga aplanwa newakaipa ada kudzikisa chipo chaende mangu maartist ukwekweko airwadziwa kuti kepisha ibabaete mangoma avana kumutema total avana kumutema total Mirai mani. Pana Kepisha, I just feel like it's not fair. Because kutema Kepisha, guys, Kepisha anofana ngoti fadzo for my moments iwayo. because kepisha but ukonaka we understand I believe kana wakana performance captain pawakaenda pa stage wakatofarirwa but a good dancer. knows when to exit the stage. Wazoramba ungoripo matendabvisa mari yedu. Anga kuda total. kepisha vana umwe zvatime ngawana pastage pepe vanhu vaifana kungozati vanofana kuunderstanda chinhu ichi pana kepisha kepisha mwana uchisekesa pana mesa cho ini ndakaona vanhu ukweka ukashaya wisdom yekuunderstanda kuti munhu uyu ambori chii waipromota akamudaidza waisusu tiri kumusapota kunoku kuharare kunoku waiti titi kepisha chibaba chemangoma tichiwirirana tese kuti chibaba chemangoma kana filmana nakomiki everyone ndino kuti ndakasa first time yangu kusangana na first time yakomiki euda kusangana na komiki na captain I mean ndinoti akabhadhara mari kutora picture noti kuti komiki vanoita basa rekubhadhara mari kutotora mapicture but kuona sina kuti munhu zvaari nezvamaitira kanitatiya kutotaura ka akatopenga pastara yani wakambona masapotera vanomita kana but yaya munhu anyanisapota captain ndiyaya pana unozoti captain yaya wasomusangana anenge ingowasapota from afar no ndizvozvo zviri right but chanotona nje kuti vanhu ngavasekepisha vatinakidze ati kepisha shamwarika ndokudzwa kuti nini handipedze zuva ndisambotasa ti kepisha wambotikandira chiri asi level remadini anoita kepisha handikwanisi kupedza spasi vakanondigotesa kwamereka ari kuti kuamerica but you know what I believe is Captain Britain ngavaramba vachitavari kuita support but you know things like this sometimes they are inevitable especially tichitaza kuti vanhu vanenge vabhadhara mari dzavo kuti vaitei vawanei but I believe kuti mapromota nevari kuita mashows vari kuorganiza ngavaramba vachibhuka Captain Britain because toda chibaba chemangoma chiramba chichita se chichingopisa totally but then tichimove on another story Duke and Slay yakabreka marecords madzimai anga akaungana zvatakamboona madzimai akaungana muunganiro iwowo chii asamunakidzwe nekwati nendiro varume chii do you know sevakadzi tine mamoments atinoda kunakidzwa kuti pasina murume pasina murume ndikutokudza mirai unotsvaga varume after Duke and Slay yanikona vanhu vakawanda vanoziva inini vakafona naye uri kupi because ndakuda taxi it's not like pane another level of muswe Duke and Slay ndapfuura nepa Duke and Slay bebe vanotanzi yes baby because mina kana mukadzi adya handida guta nditi amwa doro chimwe chacheda chii kurara kurara nani ega but ina hangu ndichimirira mwakadzi tine dzimwe nguva dzoti tisingambofunge kudanana tikungofunga kufara as girls aiwa iwe vamwe vanoziva kukisana ukaenda kuDuke and Slay ndipoona vakadzi vachikisana manje ikoko kukisana ukaenda iwe wakambokuenda here hapana hapana panosangana vakadzi vakawanda pakashaya 2-3 vari kukisana vakadzi towaziyaka vakadzi tokuziva ikaakaona nhamo mapikisha but vanhu vari kuorganiza Duke and Slay mukugona tombodawo nguva yekusangana semadzimai tofara hafana isa it's not like tine basa nazvo and stuff iteya mukuita but pamwe pacho
panongoda ngoti kana titukuya namajezi andika tsvagewo majezi anenge ane manyama pamwe pacho andika tsvagewo mageziwo pane mamwe majezi ndandiri kuafodha hatisi tese anatawazi tomboti ndiri kumarana pachimapfekewo zvakanaka hapana mwana akazoona angaro Man City ndakaticho ndechetimu yangu bati chatadzanyasotiripresenta zvakanaka haina hamwe handina kuenda but guys vanonga kachena ya ini ndakaona mumwe munhu anga achena futi hai anga achena ndemumwe munhu so vanhu vazhinji ava vanga vakachena bati kuti ukesilebati inoto zvakagara muchienda kwenyu mega zoyanominura kupfeka zviri sexy because tinototya kuminura because murimo murodhi muridzi haiperi manje akadzi kana tinenge hativhundire makumbo izvi mira ndakubvunza kana mukadzi achipfeka zvinhu zviri sexy akutira kwakatiraktara akutira kuita sei no hatipfekere zvinhu zviri sexy for varume safunga kuti alright mira kana tipfeka zvinhu zviri sexy for varume kuti ukesile ndechipfekerani ndechipfekera machezo ari kustage varume anonga asiku kune kune security kuti mine vakadzi vagara chinana vanongodawo kushama zvekuti pakamboita rimwe dero anongonzi dai zvinzi hatosungise dai kunzi hakuna zvinozosungisa kuti hazvisungise ngomuti taiona shanda achipinda munomo asina chaakapfeka munomo ndotofura nemhepo vanoda kuyazonyatsoshama so hamuna chichinowana totozvida panoda kushamireiko inyaya yekuti kazhinji kananonga chifunga kuti maybe makumbo avo akanaka usina makumbo akanaka baba ndakaona kavekunhingirini vafana makumbo angu but makamboona kuti UK yakatokundwa kuti aganda ri kugulwa nemazimbabweni ano ma1 aitorwa aiwa vanhu vekudukenslaypombi dziriko but pombi dziriko tara zvatakaona isu kudukensla takaona makumbo avo akagezwa but ndilese akunazotrenda wangu vakatochena vacho vapengotrenda wangu vangodaro but havangasina zosvika pane level UK kuda help kuuk vakatishoresa vakuda help UK kuda help but still I'm happy kuti tine mahure mazhinji ari mudzimba akaroorwa anombwana kwakunoita se unofarira akasununguka aine reason nobatika kuti hakuna che nyatsotaura matimachi ngati mahure akaroorwa mudzimba umo anenge aida kubhaisa anombwana kwakumboita se unofarira aya ndapama kureva vakutambarani kwangu che uzvima momzi mahure zvakaonazvo zviri vakupinda mumaraini ndiweyo kwangu tukeningi baba Heathcliff haina problem chocolate city hapana asini nangu out of curiosity DJ Sparks, would you let mune mukadzi wenyu, would you let kuti aende kudukensile anoenda kana achida but inini manje munhu ndakatora asina mbotaura nyaya dzekuda kuti mboenda ikoko asi izvozvo asi madhiri asi tombo atodifferentowo unoziyewo majedeni kana kutonzi shamwari majedeni unoziya ndianiwo shamwari nokunzi aini wanogona kufunga kuti aishamwari yamajedeni ndizizvo vanonga vakula down ndonzwa vangu vanhu vachiti mukadzi wake anenge aita sesei mukadzi wangu ari kunakirwa ari padhina akakula down haana kuti ina make sure kuti mukadzi wangu ane dhata vanofunga kuti haazvione zvichitika zvisazve sheriff iwe unonga achisvika padheni pangu iwo wakambona gulezwa kwasina dhata maya gulezwa vanenge vanenge vachitoona zvavo zvine zvichiita se zvine zvitoitika toona aiti kuti Sparks anga achiti bomba very strong inini ungaizoita bombo ndodana madoa but izvozvo zvinoda kutonzwisisa kuti wakaroorwa nani anoita nezvei vakashingawo vari pane chakaipera shanda pakuti murume wako sinyorwa ti bomba chitori wrong achi bombo kana rimwe munhu aita 360 asi ndinofunga here kuti because waroorwa zvirova kuti murume wako achatombooni mumwe munhu akapenga handisi kuramba kana kuti hakuna here vanhu vakapenga kupfuura mani ini ndozvati bombo kana pana mari kutora kuti
Sparks ajambo mtembe nikamuzo yacho chibombo. Bade imwe bombo yandikazokufunza kuti wangu. Baiwe bombo. But wona zvetika. Ini ndiri munhu ane ntwiti chiko. Ane dance history, waiziya. Zvozvo zvishamisira zvo, azvinyadzisa zvina basa. Ukaona, hata vanhu vakasana DJ Fantan, for example. Vanowanikwa kwamashikwedi kwekwe. Ndo zvinhu zvakazvi kwatiri hazvimboshamisire. It's not like zvinobva zvashamisira sei zvekuti munhu akati bombo kana kuti awaina aita sese then after ipapo makunokomberana. No. Tinogomera pabombo. No, ene futi kuti achizosheshedza I think nichamboya panapa ndakapfeka zvinhu zvinonesa ngolingoli. Ndokuti bombo kana risina tombovhunduka ndasi. Yakula da. Okay, makapfeka zvinonesa. Tamba. Watisiyane nazvo. Vana ropambo. Let's move. Then moving on to some sad news, you know. It's news rwadza especially kuno vanhu isusu vari kutarisira kuti chaita mamillionaire because a fellow rich person, a fellow business person was murdered nemarobbers kumba kwake. We are talking about Mutangadura, mudhara wedu akaurayiwa nemarobbers, and you know my condolences, you know, kumhuri yekwaMutangadura. Zvinorwadza kushayikirwa nehama yepedyo, asi tongoti chemai munetariro, Mwari anoziva. And then you know zvakanyanya kundishamisa kuti so what are we saying kuti is Zimbabwe now a dangerous place kuti usimuke, because it is being said kuti havana mari yavakaba vakangotora kambudzi ke$10. Zvekuti angonanga sitori marobas. Ndo zvandofunga. Angonanga sitori marobas, but still may his soul rest in peace. Pakashata hazvinakidzi hazvisekese zvinorwadza, but nini hangu nematembero andoita maCID emuno muZimbabwe panyaya dzakadaiwo idzi hawaita zvekutamba. Tichanyatsonzwa edu nyaya idzizere nekufamba kwetime haingoendi yakadaro because marobha anoziva inini anoenda nesomething kashoma kutouraya munhu vaizisosvele muZimbabwe pakambudzi asi kanga neinformation yavaida type information obvapinda mukambudzi. Information unangodiwa maybe ndengoti ndo line inongotransfer kana mari ndo line nekuita sese, you know, something like that. But I think apa pane nyaya handizivi hangu tichazwa nokufamba kwetime handidi kuti ndikomende but ndotemba policy munomu zvekudaro zvekuti nyaya dzerobha munomu vangatokusiya vaita corruption. Haikona vaita zvinhu zvinenge zvoda kuita robhari nese sekuterera safety yevamwe baba munobatwa munhu. But you know there's a growth in the number of vanhu vari kurobwa, vanhu vari kuurayiwa, you know. Yeah. Saka tiri kuti isusu Zimbabwe is no longer safe here, or there are a few individuals vanoda kungobatwa then tinokwanisa kuchirarama edu in peace. Amenoshanda unezvekutaura chikutoitika I think mostly pamarobhers mazhinji anenge aida mari. Zvakafanana maraini kwangu kune kesi yakamboitwa tunoitwa maraundi emarombe, saka munhu angapo raundi angara sepanapo marobhers paenda imba iri romwe pasvika bangotorawo about $100 because imba inge iripo, which means marobhers mazhinji anenge atotumwa nasomeone. But iye munhu ane grace kuti une mari yakawanda munhu obvakanisa ndapewa 50k yangu anoga ndaudza mageto youth anoda zona notera ndapewa 50 yangu navachifayo kana ina ndiende padini nayo audza icho irini namakuda ari kuhetkivonza 50k unofunga nanovarere number 1 ndichitongopiwa 50k kutomboti tamei mbichana nemhuri abada tichinoplana tokatombonopuka kalogika kuti totombonogara kulogika 2-3 weeks ini totombopinda kana mumicus security kana kuti maybe ngati tika ndaluza kana 500 2-3 days andika ndichigara imomo ndakashekedza mari yangu andika yangu mari yangu anorwadza. But then I feel like question papo mupiro wekuti kwa vanhu mari nasewiki newo haukonzerese kuti munhu azoterwa nematsotsi. Munhu anotaura nematsotsi bana anofanira kuziva zvekuita. Matsotsi sort like anenge vanhu vakangwara ndikukudza kainini plan yandikori nayo ndisandaenda sei inambondibate padeni paina ndende 50k hazviiti hamundiwane padeni fortune yacho andaenda piwa indozobatika mugeto after kana month
wangu inini Nditogara inini meso, ndongotama. ini ndongodaiwa ndika ndobva ndanogara mumikusi kana kuti paHICC panoiswa security inenge iri kunipindiro panapa ndika ndobva ndatenga imba yangu kati ndobva ndaita dhiri rangu nemari ndobva ndaita vhidhio chiti right Amana mari yapera pasisida kana ari matitle deeds not right matitle deeds ino handichina mari makawee maungono ma20 aitaotiacho marapa chii amuzoshayo zedrink because kuona unoona kuopera iwo kana something like 1000 nekubhadhala kana kuti maybe pamikosi panomabanda mari 150 ndiri handizivi 200 a night day I don't know. Andizi Handizive but 5,000 ndara pa 50 mdara uchichenetedza 50. uchizoti the rest bhazi magetoni anokushinga anoshinga mdara. anoyaiya zvairi musvo Waitozoti munhu yake wakesha haisi kubengi. Haisi kubengi, haisi Ndinoona kuti munhu kuzoideposit manje. hazvafanira ukanodeposita kubengi anoshandisa kutanga kuitora 1000 Ora 50 days kuti uzotora mari yako. tipere kutorwa But mabengi afanda serious baba. But what's 1,000? because uye ndikwanisa mari yangu mubhengi rangu anoshandisa because maximum yacho yandikwanisa kutora Pazuva. pazuva 1,000 Eh. anova kuti 1,000 imba kana kuti maybe imba bhazi makutengesa imba hazomirire kuti uchatora 100 days ma1000 uchingo 1,000 anoti iwe unokwanisa kumitira unoba wasvika chinzi yabhadharo apa vanhu vemadhiri vazhinji havadi transfer manje. mari unoda kungonzi tingoti mari yedu takangobudana vanongoda briefcase tobva tabudana tobva tabudana ipapo mumwe ipapo mubva toenda kwake saka saka I think it's also nice for each and every one of us to just stay safe. Make sure you don't disclose information to the wrong people because kazhinji kacho munhu anotumwa kazhinji kacho anenge ane zvaanenge aita sei zvaanenge audzwa nemunhu anenge amutuma, so make sure that your circle is small and unokwanisa kunge uri accountable yekuziva kuti no kana ndine 50,000 yangu mumba Sparks naMiki naShanti ndo vari kuzviziva, saka pakaitika anything ndo maprime suspect. vochotika manje pamari yayo ndichikudeu message unonyorwa naso vanzi Monday ready for collection bwana message which means nyika yese yaita kana weekend yese suppose madzibaba angona kupa kana Friday kazhinji kacho Friday wozotora kana Monday zvako wandikuona nyika yese yakutoziya kuti mkuva ane 50k yaona nayo pahaters apa baba unoona pateni pako nemari yako waiziya ungomeka sure kuti wangobhadhara security inongobatika padheni pako kana 2 months iripo security pachigadwa no ine pfuti alright yato high priority ngati security nemboma hakuna chinopfuura kumwenda kumikuzi wanewe kutonenjwa yako ukutoidya mari yako maya pateni hapana dhiri ndikatochinja padheni pekugara asi ndienda padheni aiwakani maya security accountability kandi unenge wabva hayayo kana safeguard yeye wangazokurobheni ai unonga safeguard yadi zvayo paona kana security anayo sakuna vanononga anditivanekuba mari yemukuru isecurity yemukuru mari yemukuru yambobiwa ngekawanda so alright yemukuru ukuzive zvakaitika panatezvara waseviki magetoni akatongoziva kuti wasirwa mari yakanaka wangosvika bati rake lini nangu chandozopinga chachibve ndikabirwa wangu 50 yacho sekuzourayana umana atinenda aiwa kana kuti kuitora selaitas muna kuti wafa kana kutourayisa kana mukadzi kana mwana pakuatita ndongotateazvo panokuya marobhasi ane utsinye pakunokuya marobhasi kana 3 pa-night 1 it's not like kuya 1 3 magroups aipapo level mhepo dziyedzi chikutera 3 groups dzemarobhasi but that family isinazobirwa mari baba ndekutoti kudza vanhu shandi kuti zonini ndiri kuHICC boys ukanobaya live iwe uri kumikuzi kandi kutorekana golide ini nachii wakazvitika zvako aiwa ini ndichimaipiwa pane kutongobhuka ndege ndichanoplana ndiri Joni
Usaka nazo Joni. Joni ningandoda. Amai kujoni Hapo ndinovumize kuti mamuna 50,000. I think the last time I checked you got 10,000. vanofana deposit Inobuda. No. Aso chitotsikana, but last time I checked the airport pabuda 10,000. Kana ibudisa inobuda. makaibudisa 50,000 makaibudisa semede Inobuda say. What I'm trying to say nini is, anditi paunoenda guys, ndikuziva. hata kunzwa Ati paunoenda wherever you are going, bag rinoskanwa iwani, which is hand luggage. Ndomsingadiwe tunutunu. Ukwandisa yawada uku. No, wana kuti tsati gogo maya ani pano pfura na. asimakambosifunga here Saka dai security aje pa airport. Pinda ndikukuza. tobirwa nemunhu wekusecurity wacho Aiwa kutombira nayo pano. Yakazongoshatisa yakabirwa nemunhu wekusecurity. Unobvunzani? Aunawo unokwanisa kubvunza. No, kutombira nayo sheriff wafuriro. Aliburiwe nayo. Abute mali. cash mari singaspendwe paground local Iwe mari yayo tinono. asi nangu ndikaita mari yakawanda considering kuzoita futi yangu iri pamutemo iri licensed because amarobha anotobuda tombosvika une Do you know marobha zako kutosvika futi yako itotika nechekucheyo. Akakutangira iri mumba futi yako. Plus ina inangu andibelieve muzviprotector zvelevel kuti pazoita futi ndakutsaira kutorwa 50,000 ndakuzoshuda vanhu va 2-3 watofa handizobelieve asi tinoti unoona kuraiwa pasina chatombo usi pasina 50,000 yacho kuti mukona chii kunoka kusiyana kwemwoyo nechine ina ndikwanisa kushuda munhu hamukwanisi kuchema asi kushuda munhu hamukwanisi wangu handikwanisi kuchema handikwanisi kushuda munhu Ziri strong, ziri weak. ya strong weak ndima anosvika mwana yona but ndakubvunza inini ndima anosvika so would you rather be killed than kill ndinotsaya kutoita tokumbira kuti kuita skile kuti ndisatombosangana ndakudzwa nekumenda kumikuzi ndakanyara avoida kuti zvokupasina wazongosimukawo atone mari patozikana kuti no sparks haana munhu ambomba 50,000 but anayo 50,000 inini manje mandikuzi ndinoona kutotadza kutenga pfuti yangu inini asi ndoita security kana ita mari yekuti kana security yashudha munhu ayo vanenge vashudhana cool down. But I also think it's very wise to prioritize security at any level. Twagawo paper spray, twagawo chiteza. Maybe uzoona zvita but kwete pfuti because kuna pfuti soti like inouraya marobhari chitika pfuti ito dangerous asiyana nembwa kona imbwa nembwa dzako iwe wanika kana blank gun ito maybe kana nembwa dzako iwe wanikona wakati sabata kati sa kuna miku mika akadzitora mbwa idzodzo akadziti sako andiri adzindirume funoona ngendino inotoitirwa skillful unotoitorerwa rova inini futi kona kana kutoona totsamwa mumwe musa ndika ndakatorova kana mwana kana nimwe garden boy kana sai anowanzoda mugande pane zvinhu zvakaita zvakadaro because ndoda zotsamwa ndakashanda kumageto uku kana ukangoita blank gun funga kuti toti marobha toito kugeto ukarova blank gun mudenga tongatizotisa aiona kuti ako iyoyo but usingazoshuti aina yangu aishude vanhu kana ndekungoridza noridzawo futi vanhu otiza apa padai ndomboshuda munhu but rabha rogona kuti uraya munhu unongoa kurova makumba But anyways, Titala said news. We also are paying condolences to the Ndoro family, former footballer Akatisia, and we may he so rest in peace. And our deepest condolences to the family and friends. Watenda Ndoro akashaya. And pakazakasunzwa nyaya yake, before Tenda Ndoro afa. Akambinga asangana nemahwani mukadzi wake atorwa masini nemukadzi ndikangotanga ngofungawo kuti asi muri kuti chigone kuisa masini mumazita awo ana chinhu chekutotanga ana Duke Slayer rora naive matongo
Nenge mchida kamascotland vanhu vekunze kwenyika. But vanhu veve when it comes panyaya dzezvinhu zvagara masini vanomada. But even muno. Way ando headline ini yakasiyana nemasouth africans wangu. 2 zvezvainangu kana iwe sheriff kauri mumwe wangu siyana nazvo. Wataura zvemasouth africans saka advice yanga pevhiki inde gambo enjoy. Aiwa vhiki gambo enjoy. Nyaya dzacho dzinonetsa but upenyu ndozvaunoita unotosangana nazvo. It's said pakaipa but kana utora mukadzi unofanira kutsvaga mukadzi God fearing wife are very important because pana pamwe panozongokunzwa kudzidza vanongana vangoda tsitsi. wakati mazwano wakutoda masini zvekutoda kuti ageningororwa hangu na DJ after 2 years ndivata divorce anobada chaitika ndechekuda ndakaona zvinhu zvindakazviona mahomes ekudhara kazhinji kacho aiti murume akashanda patopedza kuvaka ubva muuraya kubata mesecho kusiyana kwawaitira nashandi mazuva ano ndikokuti havachakura ndingatiramba neiti shee but ndinosimbisa prenup haina handizozomborora pasina prenup munhu anoita tozorora mufanira kutoziva kuti pane prenup nyange zvika ndine bhara rangu bhara ringe ringori bhara rangu zvotika ndoti ukaita masini chaichaiwo ukaita masini akawanda pane zvimwe zvasingafunge abati kungwangu hatisati ane masini ka aiwa but prenup ukangorora ukagara usaina prenup iweyo hapana chinhu chinozombotorwa hapana ndosandi kuti mbona chishirichakadaro bcause remember manager mune maita nyika iyi mune maita out of love unogona love and trust chine usafunga kuti wakapusa kana vanhu vanenge vachirorwa maskira wakada nemunhu wako iwo ukamuda ukamutrust uchimidzi pfungwa yekuti hadaro handibvunze father miki mukadzi onyanga kuita izvi zvakaita zvakaitwa tindendoro hatizive idu but mukadzi wako wamutrust zvokuti ungade kumusainisei kuisa musita make munoona kuti ungoisa because mukadzi asina kushanda neyo kati panobudirira wandika uishandeyo pamunongogovane papo sti unenge ukapfidza indine murume wandoziya yanzani DJ murume uyo akarora mukadzi wake handiti akarora mukadzi wake akaingwavha watoita stendi yake mumalow density womumadheudheu umo atova akatita sei waiziya pawakaramba nemukadzi wakakanzi sheya naye izvezvi akarilogeta kugara kumusha wakabva atodonha kutopera ino zvinoitika havatayo zvese kavakadzi vanotora pamodivhaidhe ipapo unotora unenge watokuvara because unongosata sei unongosatogara wakasimba usatozvigadzirira futi saka pane pakaipa but ndakaona chekuti nini varume vanoda vasambofunga kuti vakapusa vanonge vatobhilivhiswa utofunga kuti shande munhu bho achikuza kuti nani mudano pachiti pakataura nyaya dzakadaro anoti angabva daro even ataura kuti asati usaise masini muzita remukadzi no masini anotokuneswa muzita remukadzi haisi kuti nditaisa anomukunzwa but chandakaona ini ndoita reality varume vazhinji vanozongonoisa ona zvavafanira kuti panamene nyaya yekuti zvoni pane nyaya yekuti chakanaka handika kati kuhura kwakashata tese tinoagira kwakashata kuti hapashayiki varume vacho vanozonohura futi ubata mezi yacho saka isu takaramba tangota zvinofanira nge zvichiitwa but tichisiya zvinhu zviitika pagiraundi varume vazhinji vanoisa masini kwakadzi vavo bhozi kana vanhu vari 2 baba 2 vasina kusimira varimo vari 2 baba baba vanodzana zvinhu seizvo dai mashoko anonzwa vanhu muri aita come to reality I think inaenda nehelicopter no unodhakwa maybe ndakatodhakwa because inini mundandodzipisa pamasini no unodhakwa zvinozoitika uchiri mudiki masini apo kapaza wasakasangana nemunhu unofunga kuti aya different unotokasangana nemunhu unoti unosangana nekaversion kadelilah so but ninge uchikaonokarimo ndiye ngokuti kopo but ukakoporwa unodona but enezva mana ngwarirai and then intonesina ndakatisa mustama madamu makagona makagona mwari akukomborerei makagona iwe ona zvandi kuti takutoziva kuti inopa mukazoramba nairo harisheyiwe ritori nemuridzi kudhara rosheyiwa zvake zvacho zvotosheyana
zvangu futoshaya kana chinge muri married. Saka bo still bo. Baba chigai baba kusarora baba. Aiwa atorora kurora to. Ndikudza zvasina masina munhu. Asingari masina kwaende. Chigai checho kusatorora. Wana Ronaldo ane vana 3 but achirungonzi mukadzi wake achirungonzi girlfriend. Ronaldo's girlfriend. vanenge vatorera vana 6 but unoona girlfriend ana Ronaldo obviously masina anenge aitowana mota anenge aitotengerwa fanira kuti girlfriend ya Ronaldo haina imba here iri toita zvagara anenge asitorina kana basa nekunzi wife because zvana ari kungozviwana ari kwariko saka but vanenge vachiziva zvana oziva kuti mukadzi wanzani waJeff Bezos izvozvo anenge aitoenjoya muyati yaakawana pakarambana naJeff Bezos nechikomba chake vachitoenjoya muyati yawakatenga. Ona jeni yako yawakawaka iwewe tonapa tonerimwe geva toda kutotonga ipapo ratonzi baba ipapo. Ndorera baba. But this one you wanna say at least no more with Sawana, is it? Yeah. Goes up a little bit soon, I got some star, madam in Russia. I never got a man, a German. I don't know with a man who's losing it opinion. I like obviously mkadzi wese haasi mboko zozosvika pakuda kuzosuka vana vake. Ana kutosuka iwewe but kwete vana. Avakadzi kazhinji tingatosuka murume kwete vana. Yeah. Saka zviriko isai masini mumazita evakadzi venyu. No, wanogotsvake masina akawanda. Shandai nesimba. Amara tsvakai mari yakawanda. Masini. There's a police officer who trended over the last few. That police officer was claiming that he has taken over. The police force. In the I don't know those two places. That police officer was claiming that he is above the law and he has taken over the police force, but he was then arrested. His name is Inspector Simba. Yeah, people say the Simuka. Chikospija churungu. Kusvika kwekusvika cheko cheko. Veve ndo vanoiva rume vakasvika zvevai. Kwamotolagira comrade. Ini nangu ndo. Akadza paitaura nyaya dzimwe dzinotozowana kuti une zvinhu zvakaenda zvezvi mukadzi akati but uyu aiwa zviri zvokwadi comrade vakasvika iwe baibai ndechekuti muZimbabwe ukada kuita dzungu unodzikama faster you know but comrade zvaita zveshe very unnecessary. Inini baba inini angoti nyaya dzemufeso yananditaure nezvadzo. You don't comment. You have no comment. Banja nezvachoitikira dziri mhepo dzakamubata achiita aite zvaita zvazvo akapfeka inifomu yechipurisa. Mhepo dzacho ava vadzima vakakushanda overtime. Haina skill. Ine nungo. Haina kuti ndakangoona pane muchinda weweka. Aiwe muchinda is very. Inoti nyaya iyi edangosiyana. Inini nyaya idzidzidzi. Alright, Ilbo. That was all for today. Ngarisena mpeso ya. Ngavangoziyawo kuti Basi vari kurimanderi. Nyaya wenenge chiri. Inini handizivi nyaya dzempeso. Kwavari koko officer ngavangoziya kuti officer vari. Ndakaita decision ndakangoita ndakuti nyaya mpeso. Handisi kuzokomenta. Handitesei. Ndangotaura kuti tinonetsa nyaya dzakadaro. Tinonetsa. Hauzozive. Amene miki ane zvekutaura. Microphone imiki. Nogara pasi apo. Angonje ndakaona muri yeZimbabwe tingave tine zvimwe zvinhu zvate tisingafariri zvine zvichiitika kana kuti muri kufila kunge muri kutongwa zviri the right way. It's not right to put matters into your own hands. Kana serious nekuti vanhu vane mafeelings akasiyana. Vanofunga kuti vari kudzvinyirira, vanofunga kuti zvakadhakwa zviri kuitika chichi maibada. Asi don't take matters into your own hands. Musasvibise maorganizations sepai angatosvibisa zita rapi.
Yeah. zvamufanana pandovakata Alright, tazvino zvamataura zvawafanana nepanhindi. Usiyane nazo. Thanks so much for tuning in. Thanks so much nekuti saridza kuti pano papenyu pamunodhibana nesu tichikupai malatest story. It's unfortunate kuti the story that I just introduced the story out of, tichiti news inawo, but it seems like nyaya yacho iri very sensitive. But anyways, Amana, please don't forget to like, share, and subscribe to the channel so that keep on getting more and of course more of the good stuff. And follow us on all social media platforms at DJ Spark ZW. And go ahead and follow Shanti on Shanti Pro on all social media platforms. Vanenge vachida nezvake anofarira varume vakasvika, saka kana uchibhiliva kuti wakasvika, get in touch na Shanti. Unotowatumwa na Sheriff, unotowarifewa na Sheriff. And if you want to deal with me, I am Sheriff Zimkazo on all social media platforms. Until we meet again, always remember that a prayer a day keeps the devil away. Don't forget to pray.